Exclusive to 360buzz.com. Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy.
pano tinaye mshumira pazikuino. Haleluya. Vanhu vababa vedu namai makato. Haleluya. Ngavabuye vakunombere vashumire pakati pedu. Haleluya. Vale vachitire zvakanaka. Ngatiomberei maoko vasvike kunombere vakanaka. Ngatiomberei maoko vasvike kunombere vakanaka. Takamira netsoka dzedu tose tingosvika patinosumuka pamberi paMwari. Ndikumbire mama mufundisi Makado vasvike pavanonamata Mwari vachiitira zvakanaka. Tinamate vakatendeka baba, shumba urerudzi rwashuta. You are faithful, my God. Ndakutendai kuri pano, kuri pano. You are here, my God. Kuri pano baba, kuri pano Jehovah. Tauraisa kuda kwenyu, tauraisa makatirongera. Tiri vana venyu, takamirira kutaura kwenyu, takamirira kutaura kwenyu. Chingwa choupenyu, shoko renyu baba, tauraise zvamunoda. Tinoisa zvose mumaoko enyu, takamirira chiedza chenyu, kugwinya kwenyu pakati peino nzvimbo, muzita ramambo Jesu. Amen. Titorei zvigaro zvedu. Mwari vachiitira zvakanaka. Haleluya. Haleluya. Maoko yakayaka. Haleluya. Chingopa munhu ari pedyo newe ka high five. Uti waita zvakanaka wauya kuzonamata Mwari. Muzita raJesu, amen. Regai mangwanani ano ndiremekedze chairperson vedu baba naamai. Ndinovaziva, handina kutanga kuvaona nhasi. Tinombosangana kumashava. Saka toda kungovafarira muimba yaMwari. Tivagamuchire tose muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Tinotenda. Regai ndidzosere ruremekedzo rwangu kuna baba namai mufundisi Marufu. Toda kutenda Mwari nekuva nawo panzvimbo ino. Tingovafarira tose muimba yaMwari yokunamata muzita raJesu. Haleluya. Ndinoziva kuti munogona kudarika ipapo. Naika munogona kudarika ipapo, kudarika zviri kwedu. Handitika? Saka chiregedzai kundirasisawoka nekuti ndinoziva kuti munodarika ipapo muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari panzvimbo ino zvakare. Ndinotenda kuti tine vatungamiriri maelders ari pano nana mai. Regai ndikuremekedzei vana baba nana mai. Mwari wokudenga ngaakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Toda kuremekedza vadikoni nevadikonesi vari pakati pedu. Mwari wokudenga ngaakuwanireiwo nyasha muzita raJesu. Amen. Tichingoremedza zvekare mama mufundisi vari pakati pedu. Mama mufundisi muda wose. Mwari wokudenga ngavaitire zvakanaka muimba yaMwari yokunamata muzita raJesu. Amen. Tinotenda pano pane madepartments akawanda aripo akasiyana siyana. Regai ndingoremekedza utungamiriri huriko kumadepartments ikoko tichiti Mwari ngaakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kuremekedza zvekare vadzimai vangu muimba yaMwari yokunamata. Mwari ngaakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Vanongotiitirawo zvakanaka. Panguva ino yemangwanani ano ndoda kuremekedza Mwari wanditendera kuti ndimire pano. Amen. Haleluya. Si Mwari zvaanoita haauye kuzokuudza iwewe, but anoshandisa munhu. Amen.
munhu ndiye wokuudza. Iye munhu ndiye anoudzwa naMwari. Haleluya. Saka kutenda Mwari kuti ndimire pano, ndiMwari vanditendera kuuya pano. Muzita raJesu, ameni. Ndaitaura naadzimai patakagamuchira foni. Takabvunzana, vakandibvunza zvikanzi, munovaziva? Munosimbotaura navo? Ndikati kutaura chokwadi. Hatina patinosombodi taura tese. Tinongoziva kuti ndimufundisi, tichimhoresana tiri pamaconferences. Just that tinokudi totoparadzana. Ameni. Asi ndinoda kutenda Mwari kuti kuuya pano inyasha dzaMwari. Handizive uchakaita kuti vati ndiuye pano. Ameni. But ndinotenda kuti ndiMwari. Muzita raJesu, ameni. Pandiri kutaura pano ndaonawo hama ya takanamata nayo kumashava. Ndaona hama dzandakanamata nadzo. Muzita raJesu, ameni. Kandiremekedze baba Chenge, ndo zvataidzana tichiita izvozvo. Tiri vakomana Boys Fellowship, taidaidzana nezita rainzi Tunamis Boys Fellowship. Ndofunga unongonzwa nezita racho. Baba ndinokudai. Mwari wakuitire zvakanaka. Muzita raJesu, amen. Zvekare achingotitenderaiwo kani nhasi Christmas. Ndiremekedze zvekare amai takadiwa nababa, though baba ndisiri kuvaona. Hama yangu iyi taitaura tose mubhodhi reYPU tiri pamashava apo. Zita riri Sister Netsai. Tikauya pano first time pavakabatanidzwa, second time ndadzoka pano. Toda kungokudza Mwari. Mwari ngaakuitire zvakanaka muzita raJesu, amen. Toda kuremekedza kereke yaMwari. I love you all. May the good Lord bless you in the name of Jesus, amen. Regai ndikufarire vadikani, imi mugondifarirawo mangwanani ano muzita raJesu, amen. Haleluya. Tinotenda Mwari. Regai ndikumbire muverengi weizwi raMwari ativerengerewo bhuku 2 Kings chapter 4 verse 8 kusvika pa 17. Ndichangozojamba ndechisira kuti pamuda mascriptures asi awane kubatika. Saka mama scriptures ndichangojamba ndoti achimbojamba endai up. Saka mukativerengera kuna 2 Kings chapter 4 verse 8 mosvika pa 17, mojamba mosvika pa 25 kusvika pa 30. Zvimwe tichazopedzisa. Tichaverenga kubva kubhuku yaMadzimambo echipiri chapter 4 kubva pavhesi ya 8. Zvino mumwe musi Elisha akapfuura nepaShunemi. Pakanga pagere mukadzi wakakurumbira. Iye akamugombedzera kudya zvokudya. Zvino nguva dzose kana achipfuura napo waitsaukirapo kuzodya zvokudya. Akati kumurume wake, tarirai zvino, ndinoona kuti uyu murume unozipfuura nokwatiri. Uyu murume unozipfuura nekwatiri, munhu mutsvene waMwari. Ngativake kamuri duku pamusoro porusvingo, timuisiremo mubhedha, netafura, nechigaro, nechigadziko chomwenje. Zvino kana achinge achiuya kwatiri, agotsaukiramo. Zvino mumwe musi akasvikapo akatsaukira kukamuri iyo duku, akandovatamo. Akati kuna Gehazi muranda wake, dana mukadzi uyu weShunemi. Wakati amudana, iye akamira pamberi pake. Akati kwaari, chitaura kwaari zvino uti, tarirai, makatichengeta zvikuru kwazvo. Zvino tingakuitireiwo? Munoda kuti tikureverei kuna mambo kana kumukuru wehondo here? Iye akapindura akati, ndigere hangu zvakanaka pakati pavanhu vangu. Akati, zvino tingamuitireiko? Gehazi akapindura akati, zviro kwazvo haana mwanakomana nomurume wake wakwegura. Iye akati, mudane. Wakati amudana, iye akamira pamukova. Akati, nenguva ino kana gore rapera, uchafungatira mwana. Iye akati, kwete ishe wangu, munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Mukadzi akava nemimba akapona mwanakomana nenguva iyo pakupera kwegore.
sezvakanga zvataurwa Elisha kwaari. Verse 25. Pavhesi ya 25. Naizvozvo akaenda akasvika kumunhu waMwari pagomo reKameri. Munhu waMwari wakati achimuona achiri kure, akati kuna Gehazi muranda wake, tarira, hoyo mukadzi weShunemi, hoyo mukadzi muShunemi. Manya hako zvino undosangana naye, uti kwaari, makafara here? Murume wenyu wakafara here? Nomwana wakafara here? Iye akapindura akati, haiwa, takafara hedu. Pa 27. Zvino akati asvika kumunhu waMwari pagomo, akabata tsoka dzake, Gehazi akaswedera achida kumusundira kure. Asi munhu waMwari akati, murege hake, nokuti mweya wake une shungu mukati make. Asi Jehovha wakandivanzira izvozvo. Verse 35, 36 and 37. Pavhesi ya 35. Zvino akadzoka akafamba-famba mumba kamwe, akakwirazve, akatsivama pamusoro pake. Mwana akahotsira kanomwe, mwana ndokusvinudza meso ake. Ipapo akadana Gehazi akati, dana mukadzi muShunemi. Akamudana. Iye wakati apinda kwaari, Elisha akati, simudza mwanakomana wako. Zvino akapinda akazviwisira patsoka dzake, akakotamira pasi, akasimudza mwanakomana wake, akabuda. Acts chapter 1. Acts mabasa avapostoli chapter 1 verse 4 shete, then verse 12 kusvika pa 14. Tichaverenga kubva kubhuku yamabasa avapostoli chapter 1 pavhesi ya 4. Akavarayira aungana navo kuti varege kubva Jerusarema, asi vagarire chipikirwa chababa, achiti, chiya chamakanzwa kwandiri. Pavhesi 12. Pavhesi ya 12. Zvino vakadzokera Jerusarema, vachibva pagomo rinonzi reMiorivhi, riri peru neJerusarema, nambo yerwendo rwesabata. 13. Vakati vapinda, vakakwira muimba yaive pamusoro pavakanga vagere, vaiti Peturo naJohani, naJakobho naAndrea, naFiripo naTomasi, naBhatoromio naMatio, naJakobho mwanakomana waAlfio, naSimoni Zeroti, naJudhasi mwanakomana waJakobho. Tinotenda Mwari. Ndichangoverenga nechirungu chapter 2 verse 1 and 4. Ndinoverenga mavhesi maviri. And when the day of the Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Amen, and amen. Amen. Glory. Hallelujah. Praise and worship. I love this song, but handisati ndaupuwa chipo chokunyatsoita zvakanaka, asi chinonditira zvakanaka. Kana paine anogona kutibata stanza imwe chete topfuurira pamberi. Glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory.
ndakutenda Mwari waunganidza iwewe neni kuti tiuye kuzonzwa kutaura kwavo. Amen. Ndakutenda Mwari wamasimba ose nekuda kumuverengi angoombererwa maoko muzita raJesu. Ameni. Panauya ndaverengesa toda kumbopinda mushoko raMwari andidika timbonzwa shoko raMwari urongwa hwedu huchatevera tu unotiza utizi regai timbonzwa zvinotipa upenyu. Ameni. Haleluya. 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 Painzwi rataverengesa panapa mumanzwi andakafunga inini ndikamapa musoro wenyaya ndikati zvimwe Mwari unondibatsira kuti nditsanangure pfungwa dzavo. Amen. Ndikapane manzwi echirungu anoti iwo the upper room experience. Haleluya. Pamusoro uyu pane mashoko matatu. Amen. Anoti upper, nerinoti room, nerinoti experience. Amen. Saka ndichangobata pamusoro peshoko rinoti upper. Amen. Haleluya. Izwi rinoti upper rinoreva level iri pamusoro, rinoreva level yakasiyana nelevel yepasi. Amen. Saka painozoti upper room zvakutinongedza kuti pane room iri pamusoro uye poita room iri pasi. Haleluya. Vakomana vopinda muroom yepasi, vamwe vopinda mune yepamusoro. Haleluya. Ukatarisa kune munhu ari muimba yepasi ukamubvunza kuti uri kuonei, anotsanangura zvaari kuona. Ukabvunza munhu ari pamusoro anotsanangura zvinhu zvinoonekwa neari pasi nezvinhu zvisingaonekwi neari pamusoro. Amen. Ini ndiri panapa ndinogona kuona zvinhu zviri padhuze, asi ari pamusoro anotsanangura munhu waari kuona ari kure, nokuti iye ari palevel iri pamusoro. Haleluya. Saka ari pasi anoona, but kuona kwake haanyatsokuona zvakakwana. Amen. Saka pandati upper room experience, izwi rekuti experience rinoreva knowledge and skill attained. Amen. Ruzivo netudobidobi tunogona kugamuchirwa nemunhu kana kuzivikanwa nemunhu. Amen. At a particular time. Haleluya. Haleluya. Saka ukabva kwawabva ukapinda muimba yepamusoro unoonawo zviri nani. Chero nemhepo painovhuvhuta ine mavhuvhutiro akasiyana. Musaita sokuti ndichinje mashumiriro ndifunge kuti ndauya pamariro naika. Pamariro unenge uchida kunyaradza vanhu. Panapa naichiona pachirohwa jabula panapa vanhu vakafara. Amen. Ndangonzwa kuti ndiri muchechi, handina kurasika. Haleluya. Saka ndipo ukasimairo kari nani nditaure pfungwa dzaMwari masikati ano, Mwari vachiitira zvakanaka. Haleluya. Saka pari kunzi upper room experience, pane zvausati wambosangana nazvo, pane zvausati wakamboona. But the moment you enter into the upper room, there is a new environment. Yakufanira kuti itange kukubata nenhau yekuti wachinja environment, wachinja room yokupinda. Haleluya. Haleluya. Muzita raJesu. Amen. Ukaverenga Bible kuna Judges chapter 3 pane murume anonzi Ehudi. Amen. WekwaIsraeri Bible rinoti Israeri akatadza pamberi paJehovha akaiswa pasi peutongi hwaEgloni. Haleluya. Egloni akaremera Israeri kusvikira Israeri yaona kuti mastrategy haachashandi.
Israeli kusvika yaona kuti maplani haachashandi, ikati zviri nane kubudisa misodzi, zviri nane kuti ticheme kuna Mwari, nekuti mastrategy akaramba. Haleluya, haleluya. Bhaibheri rinoti vakachema kuna Jehovha, Mwari wari kudenga akavanzwa, akavapindura, akavamutsira mutongi anonzi Ehudhi. Haleluya. Tinomutsirwa vanhu naMwari inhau yekuti pane zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Saka ukaona wamutswa uri kuyuthi uku, pane zvisina kumira mushe. Ukaona wamutswa uri kumadzimai, haiwa pane zvisina kumira mushe. Saka kana wakubata basa raJehovha, regedza kuita kubata kwedzinengetenge. Bata nokuti Jehovha wakakumutsa. Haleluya. Ndine umwe munhu here masikatano. Haleluya. Saka Ehudhi wamutswa naMwari, kunonzi waisienda nematribute kwaEgloni, Zimbabwe ichibhadhara tax kune dzimwe nyika. Avasiwo vaiuya kuzotora mari. Unozwa kana mapasi poutongo so. Haleluya. Munoti huyai nemari yenyu yekuti takakutapai. Amen. Nekuti takakutapai, saka huyai nemari yenyu, nokuti muri maslaves. Unouya netribute kune ari kukutonga. Saka Ehudhi waisienda nedzimwe hama vachinosiya mari kwaEgloni. Kunonzi this time Mwari wamutsa Ehudhi, ndokubva agadzira bakatwa rake. Rakanga risingacheki one sided, but rairova masaidzi ese. Iwe rega ndikutauriri nhau iri panapa mani. Ukaona wadaiswa nhau dzokunamata Mwari, regedza kuita a half baked cake. Muzita raJesu, amen. Ukaona munhu akaisa foni yake pachaja, anoibvisa yanyora kuti 100%. Amen. Oza kuti foni yazara. Saka kana wokurova basa raMwari, rova une 100%. Amen. Muzita raJesu, haleluya. Saka Ehudhi this time ndokubva aenda kwaEgloni, akatakura mari, akatakura tribute, aine genga raanga ainaro vachinosiya mari kuvakuru vavo. But Ehudhi unoziva kuti ndadaidzwa naMwari, haipapariki kuudza vamwe kuti ndagadzira munondo, because haazive vanhu vaari kurwa navo, haazive vanhu vaari kuenda navo kuti vanofungei panhau iripo. But iye anongogadzira munondo wake, waicheka kwese, masaidzi ese, ndokubva aisa pasi pechidya chekwaright chaimirira authority. Haleluya. Iye murume wakanga ari muBhenjamaiti, vaizikanwa nokurova nematombo, vaizikanwa nokurwa vachishandisa maoko ekwaleft. Amen. But Ehudhi haana basa nazvo kuti vazhinji vese vanoshandisa right hand. Anoti nokuti ndamutswa. Haleluya, haleluya. Kana wamutswa naMwari, regedza kuzengurira basa raMwari, regedza kuzeza kuita basa raMwari. Kana ukaona Mwari vakumutsa kupraise team, rova as if you are dying tomorrow. Ukaona Mwari vakumutsa kuparidza evangeli, paridza evangeli as if you are dying tomorrow. As I'm preaching right now, I don't care kuti ndiri kufa nhasi kana mangwana, but ndakutorwa semunhu asingaparidze achaenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Saka kunonzi Ehudhi ndokuenda nemunondo wake wakavanzwa uri pasi pehembe. Saka vanoona akapfeka, but havazive kuti pane yakarongwa naEhudhi nechikonzero chokuti wamutswa naMwari. Kunonzi achinosvika muparasi. Amen. Ndokubva ainvite vanzi uya kuno kuimba yepamusoro, ndokunopinda muimba yepamusoro inotonhorera yamambo, yandati the upper room. Amen. Ndokunogara muupper room.
ndokuverengerana mari ameno kana aiva mayusa ameno kuti taiva chii ndokuverengera ndokusainirana kuti yauya ehudzi ndokubudawo navamwe vaabva navo. Amen. Hallelujah. Kuno dzine bhaibheri shoko ramwari. Eglon was a very fat man. Kona bhaibheri rakunyora harinyore vanhu vari feti vemanga-manga. Was a very fat man. Nenhau yekudya mari dzekupi dzekwaisraeri. Amen. Saka wanga achikora zvino asimba. Hallelujah. But mwari ndo pavanomutsa umwe munhu nechikonzero chekuti pane umwe munhu wakanditarisa wachema achema akati Jehovha Mwari tagara pasi peuranda kwenguva. We need deliverance. Right now as I'm speaking, there are people who are inside the house of the Lord who need a deliverance, who need to be delivered. But you are delivered nevanhu vasimudzwa naMwari, vanofamba nokuda kweshoko raMwari. Ndosaka bhaibheri richiti wakagadzira munondo waicheka kwese. Hallelujah. Ende bhaibheri rinonongedzera kuti munondo wakamirira shoko raMwari. Hallelujah. Hakuna chinhu chinokonzera munhu ari muutapwa kuti asununguke like the word of God. Ukaona uchida kuona munhu kuti asunungurwa, ngaapiwe shoko raMwari. Hallelujah. Mashoko avanhu anosiya vanhu vakadaro. But shoko raMwari rinochinja munhu. Hallelujah. When God speaks a word upon a situation, rinotomeka sure kuti rachinja zvinhu. Hallelujah. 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 Kana shoko raMwari rangotaurwa, munhu unoshanduka. Anoshanduka nekuda kweshoko raMwari. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Baba ndafara pamanga muchitsanangura panapa. Ndachikuwa kudendeka kuti ndodini kuti akuzoti somunhu wangouya ari muenzi tega nidzikame. Hallelujah. Pamamuchitaura nhau yefaith. Amen. Ndo yandiri kuona kumurume anonzi Ehudi amutswa naMwari. Haana basa kuti vakawanda, but anoti ndakugadzira munondo. Chaari kugadzira munondo ari kuona Eglon wafa. Faith never fails anybody. Faith haigoni kuti ikundikane. Anokundikana munhu unofanira kutakura faith. Ndiye anokundikana. But faith alone produce impossible results. Takonfirmwa nemadoctors kuti havachaiti kuoparetwa, havatamirira nguva. That's why patinotaura kuti chinonzi faith chinoti munhu uyu unopora. Hallelujah. Saka Ehudi unotakura munondo wake. Amen. Unzakana ukataura uri mutown, mune vanhu vakadzidza kare iswamo kumashawa kuruzevo unogona ngonzi hava vachitiudza zvenyimo nenzungu. Amen. Pamamutaura baba faith ndafunga mumurume pataidzidza tiri kuchikoro 2016 tichitaura pamusoro pechi chinonzi faith anonzi Koenig. Anoti faith is a decisive act. Saka ndafara madha pavabvunza ndevati vabvunza ndafara pavabvunza Koenig anoti faith is a decisive act yekuti wanzwa shoko raMwari there must be a decisive instinct. Iye chinoti pane here anoti ndoda kupa upenyu hwangu kuna Kristu, ndopa munhu paakudecide kuti now ndanzwa the word of God riri kundiudza chekuita. Saka I need to decide. A decisive act. Apa ndarova kapa umbereka maoko. Hallelujah. Saka Ehudi nokutenda anoti Eglon anofanira kudya mari iyi ndiyo kupedzisira. Amen. Saka unoendesa vamwe unoti averengesa mari ndokubva abudisa dzimwe hama vakabuda vese, iye ndokudzoka. Hallelujah. Iye ndokudzoka. Pari kudzoka Ehudi ane mission yakasiyana neyanga ainayo aine vamwe vose. Usangoita mamisheni egurumandira. Usaita mob psychology yekuti kwawandira vanhu ndo kwandinoenda, kwawandira vanhu ndo kwandinoenda. Amen. Patireka ndikutaurire iva nedecisive act yako yekuti is this the real word of God.
kwaunopinda kunozadzisa decision yako. Saka unosvika upinda kuna mambo ndaita shoko nemi rabva kuna Mwari. Eglon ndokuzvinzwa nokuti wakamboshandiswa naMwari kuisa vana vaIsraeri pasi pake. Unodzinoita Mwari ndiye wakatokonzera kuti vana vaIsraeri vaende pasi paEglon vachishandisa Eglon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vanoshandisa pakupedzisira vana vaIsraeri vachema, ndo panodzoserwa Israeri pachima. Eglon wakuurawa naEhudi. Amen. Zvose zvipa zviri kuitikira paimba yepamusoro. And ma-attendance ose ndokubva agobuda. There is a time yokuti if you want to pray to God, don't make mob prayers. Amen. Usaita prayers anotakura mob, anotakura vanhu vakawanda amai. Pane nguva yekuti munofanira kunopinda mucloset yenyu mega, zvisingatauriki kana ndiri padhuze, ndipo pamunodurura kaipa makutanga kutaura mega kuti Mwari ndiri kuda chinhu chakati. Mwari pane mhepo dzasimuka, simukai Jehovha, vavengi vaparara. Unenge uri mucloset yako uri wega. Hallelujah. Hallelujah. Ndirapo kutemera nyora dzekuti kana wakunonamata wakumwe wapasi pavamwe vatungamiri kana mufundisi. Amen. Uzive kuti chinonzi prayer chinodiwa. Hazvina basa kuti uri kuUK, hazvina basa kuti uri driver Benz, but prayer inodiwa. Hazvina basa kuti uri kumunda, uri kusakurira mumunda mevamwe, but chinogona kuchinja life yako munamato. Hallelujah. Ndati chinochinja prayer yako munamato. Pinda mukati mako, muimba yemukati, woti Mwari makanaka. Ndauya kuna Mwari anozarura madho, anorambidzwa kuzarurwa navanhu. Ndinozarura madho anorambidzwa kuzarurwa nemamanagers. Wambonzwa here naye baba, mambonzwa here nawiri panapa. Mukaverenga imwe version, amplified version, inotaura iyo ichiti now faith yakafanana, but it's a confirmation. Imi kwanza it's a confirmation. Ukaona munhu aida kusendera marura ese vanhu vanomirira confirmation. Hallelujah. Saka faith iri kunzi it's a confirmation yekuti unotarisa woverenga. Faith is a title deed yekuti paunoenda mukoti zita rako rakanyorwa patitle deed. Hakuna Georgina amene kuzobata because vanoti title deed ine zita. Saka faith ine zita, mapepa wakatakura anoratidza zvinhu. But toona manje kupusa kwacho kunenge kupusa, kunenge kuri kupusa, unenge wakatakura title deed anditi, but title deed ukaenda kunotsvaka udaiso unoshayiwa ma-measurements kari papi. Asi uchivaudza kuti stand yangu iri apa, iri papa. Amen. Izvo zvani kunobuda ma-stands kusero anditika iwe unenge uchinosvika uchiti Mwari ndio pane stand yangu apa, ndio pane stand yangu apa. Chida muhomwe wanike mune mabhiera mune mabhondi anonetsa kuti ibude. Chienda kubasa kwacho hauna kana hama ine mari, but unenge uchikoti Mwari stand yangu iri pano. Imi ukaudza umwe munhu kuti tarisa stand yangu anotidzopenga. Kunamata Mwari unenge ubenzi. Kana usati wava benzi pakunamata Mwari, vanhu vasati vakuti aiwe wakapuswa uyu, hamusati manamata amai. Makambozviita? Hallelujah. Muchato uri kunetsa mazuva ano vakomana varori. Wakamboenda kunotenga gauni resize yako, wakamonoritsvaka, wakamonogadzisa makeke here, makeke chaicho yamukomana asipo kuti ndakugadzira makeke. Hallelujah. Faith inotaura zvinhu zvichaitika zvisati zvaonekwa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I'm tempted kutaura zvimwe zvinhu panapa. Mwari ngatiwanire zvakanaka, atiwanire nyasha. Pandanga ndakuroora ini, it's a challenge kune vanhu vanoda kuroora. Amen. Nevakaroora vasati vagadzirisa zvinofanira kugadziriswa.
Andidira. Ndichinorora. Ndakaita date rekunorora. Ndiri pabasa pasingabhadhari. Mwazapanidza pabasa pasingabhadhari. Ndasingashandi kukambani yekumwe kure stere. Ndaishanda muZimbabwe. MuZimbabwe chaimu 2011. Shanda muZimbabwe pakambani chaimu ndokungamba toona situation. Tiri pagets maina. Ndokupa date vakarawa. Vabereki vadzimai vangu. Kuti dauya zorora musi wakati. Amen. But pandiri kutaura hapana chi. Hapana mari kuda kukuvhara ikana kuti kudii. Hapana chainzi cash chadaiva nacho. Amen. Ndokuvapa date. Uizozva kuti hauna kana 200 muhomwe. Hauna. But unopa vanhu date kuti ndakunorora. Faith inobudisa mari zavo. Ndosaka Bhaibheri ichiti vana vaIsraeri vakagumbatira zvivimbiso. Amen. Vachiri kuIjipita vakazvigumbatira, vakazviona, vakazvitenda. Uri kure muchato wako unoutenda kuti uyo. Chero mafambiro pawo kuti uende kunoononga muchato wako. Haungogumbatirwi nezvikomana zvese. Why? Because wakatenda muchato uri kuona. Hautabe nevanhu vasina basa. Because wakaona muchato mberi. Ukaona mukomana kana musikana achizembegwa achitambwa naye achidini panguva ino haasati aona muchato wake. Ari kuona zviri pedo. Hallelujah. Hallelujah. Vanasikana. Kunyange mukapfeka kunge sokuti hembe hakuchina. Hazvigoni kudhonza muchato kuuya pedyo. But chinodhonza chinhu chinonzi muchato kutenda. Vamwe vanoda kuplasta kutenda kwake nekwemukomana kuti vachati. Faith haina kudaro. Faith haina kudaro. Faith inoita kuti mukomana achate newe. Iwe tova nemind yokumitisiwa. Amen. Mwari ngatiwanire nyasha. Imi baba imandikonzeresa nyaya dzakawanda vana. Muzita raJesu. Amen. Ehudhi ndokubva auraya Eglon. Ndopana nditsanangura kapo. Kuti hazvisi zvinhu zvese zvatinoda kuita segurumwandira. Pamwe pacho panoda kungobuda uri wega. Ndinofarira mutambi. Uye unonzi kana kangu titambi unoridzirwa pemba. Achinzi waita offside. Ndinomuda player iyi. Nokuti kuna vamwe vakagoisa maoffside akadzi igobhora. Hallelujah. Hapasi pese pekutofanira kuramba wakanyura muvanhu. Pota uchibuda uri wega. Pandiri kuti uri wega unombosiyawo mukadzi wako. Unombosiyawo murume wako umbopinda mukati. Umbotsvaka Mwari. Hallelujah. Umbonamata kuna Mwari. Muzita raJesu. Amen. Ndokubva auraya. Ndokubva avhara madhozi. Ndokubva abuda. Bhaibheri rinoti akapukunyuka. Vakanga vapinda mumba vasati vaziva kuti ndozvaitika. Kana Mwari wakumutsa, hakuna jeni inogumira panzira. Hakuna agenda yaMwari inosarira murodhi. Kana Mwari wakakuudza kuti iwe uchava mukuru, hazvina basa kuti pacherwa makomba pakati. Hazvina basa kuti paitwa jerera naPotifa. Hazvina basa kuti pamuka mukadzi waPotifera. But now inongoti uchaenda mberi. Zvekuti sei ndezvaMwari. Hallelujah. Ndokubva amutswa zvake. Ndokubva anotonga vana vaIsraeri. Muzita raJesu. Amen. Ndanditsanangura nawe kuti uzive kuti muupper room makakosherei. Amen. The time that we are ndiye kutsvaka Mwari vana baba nanamai. The time that we are yava nevanhu vakadzidza. Yava nevanhu vane unyengeri. Yava nevanhu vanotsikirira vanhu. Yava nevanhu vanouraya. Yava nevanhu vanoponda. Hallelujah. Saka ukasava munhu anowirirana nemunamato, unofira ikoko. But chava kudiwa ndechekuti amai kana sisi garai muri muprayer muchinamata Mwari. Taverengesa panapo. Tine munhu waMwari.
tine munhu waMwari hatitika tine munhu waMwari Elisha achiwaya zvake munhu waMwari aina Gehazi kunonzi vaisifamba mazuva mazhinji vachipfuura nepamba. Amen. Pavaipfuura nepamba pemukadzi muShunemi, mukadzi muShunemi ndokubva ataura nemurume wake zvakanzi uyu murume uyu ngatimugadzire zvokudya, kana opfuura odya, kana opfuura odya. Zvakaitika saizvozvo kusvikira mukadzi ataura zvakanzi tadi kuchimbomuitira mubhedha. Hamene kuti wakadiscover kuti Elisha wakanga achifamba jeni yakareba, pamwe pacho vanenge vaneta vakuda kuzorora. Amen. Zvikanzi ngatigadzire imba yekuti munhu waMwari anouya ozorara muimba iyi. Imba iyi ngativake pamusoro peidzimba dzedu. Amen. Haleluya. Saka munhu waMwari waiti akuenda pamusoro waipinda nemumarumu ese oenda paimba yepamusoro naGehazi wake vari vaviri. Amen. Ndokuisa tempo yekuti kana voverenga kana chiedza chakudiwa ndokuisa urambi mumba imo. Haleluya. Haleluya. Bhaibheri rati mukadzi uyu wanga akakurumbira, ari mukadzi wakanga aine zvinhu zvake, aine murume wake. Amen. Ende vakanga vaine munda, vaine upfumi hwose hwavakanga vainawo. But anoti munhu waMwari paanopfuura ambopfuura achirara, ambopfuura achidya. Amen. Haleluya. Pane patinoda kuenda vana baba nana mai. Kunonzi munhu waMwari agadzirirwa waisiuya zvake achipinda mumba achirara, mwenje uchipfuta, mubhedha wanga urimo. Uza kana indingofungidzira kuti so munhu wanga ari mukadzi wanga akakurumbira haana kutenga mubhedha umanga, wakatenga mubhedha unoratidza quality yekuti panopfuura nemunhu waMwari. Nokuti iye unotaura kuti ndinoona sokuti munhu uyu munhu mutsvene waMwari anopfuura apa, anoda zvinhu zvine utsvene, zvinhu zvakarurama. Saka anozviakomodheta. Haleluya. Anoakomodheta munhu waMwari kuti ngaambouya achirara pandaisawo effort yangu, pandaisawo effort yangu. Haleluya. Muzita raJesu. Amen. Munhu waMwari ndobva auya varara zuva iri achiuya ndobva abvunza Gehazi zvikanzi takauya panapa nguva yakareba panapa, ko uyu mukadzi uyu tingamuitirei? Chii chinoonetsa pamukadzi uyu? Zvikanzi ndiGehazi. Gehazi unoonaka, and was very right. Zvikanzi mukadzi uyu nemurume wake vachembera, but panapa huku todziona dzichitenderera panapa, makwai tomaona aripo, vashandi tinoona varipo, but handina kumboona mwana anoti dedi, handina kumboona mwana anoti baba pano. Ivo vega murume nemukadzi havana mwana panapa. Zvikonzero zvokushaya mwana hazvina wakazvitsanangura. Amen. Munhu waMwari ndobva ataura kuna Gehazi anzi mudani ndokubva auya. Zvikanzi gore rinouya senguva ino muchange makatakura mwana iyi. Amen. Mukadzi ndokubva atsanangura zvikanzi munhu waMwari musaninyepera, musareva nhema kuti ndichange ndaane mwana. Amen. Saka munoreva here kuti mai machembera kusvika pamava, but hamusati mambotakura mwana. Amen. Hongu ndizvo, but munhu waMwari musadini, musandinyepera. Bhaibheri harizotsananguri zvakawanda, ndobva rinotsanangura kuti mukadzi ndokubva abata pamuviri, ndokubva ava nemwana mushure mokunge pataurwa shoko. Murume vanga vainaye kusvika murume achembera, but hapana mwana wakabuda. Amen. Haleluya. Hatite vana nokuti tine varume. Somebody say amen. Hatiti vana nokuti ndakarorwa nemurume. Tinoita vana tichizadzisa shoko rakataurwa naMwari. Amen. Amen. Peter paari kufamba pamusoro pemvura haasi kutsika mvura, but Peter ari kutaura, ari kufamba pamusoro peizwi rataurwa naKristu. Amen. Amen.
Amen. Ukafamba pamusoro pemanzwi ataurwa nesu vanagono unogona kunyura. Handibate zvakanaka. But ukafamba pamanzwi anotaurwa nemunhu waMwari. Kristu vakati famba pamusoro pemvura. Mvura inozvinzwa kuti hachisi chimhando chokunyudza ichi. Amen. Unoona Peter akutanga kufamba pamusoro pemvura. Hallelujah. Hallelujah. Naaman nzizi dzakawanda. Nzizi dzemuguta dzakawanda dzekwenyu. But Naaman maperembudzi anopera nechikonzero chokuti munhu waMwari wati enda unogeza. Zvino kana asiri munhu waMwari wakaregere kunogeza asati ataura. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Vana baba nana mai, if we want to walk the Christianity way as it is defined by Christ, apa ndatsanangura zvinhu zvinobatika. As it is defined na Christ. Ndosaka Bible ichiti we are supposed to be Christ-like. Bosi ndikati we are Christ-like. I don't know about you. Amen. Tinofana kutakura the nature ya Kristu. Yekuti vanhu vachitiona vanoti ava ndo vaKristu. X. Kore kuna X. Unonzwa kuti vadzidzi pane statement inoti hapana white ichi ndechake. Handibate zvakanaka ini. Hapana white ichi ndechake. Ndaingoti ndikangofunga kuti ndira kusunga tie yegreen. Baba uyani tie. Ndotosunga. Amen. Ndikangofunga ndira kudrive mota yenyu. Baba mota yenyu ngaiuye. Ndakutodrive ndakutoenda. But at the time yatiri kutaura ino musizeni ino. Imi. Kuti ndokumbira motikari yenyu. Ngatisadaro vadika. But ndo patiri kuti ndo pakatangira inonzi Christianity. The exemplary yakaitwa nema disciples. Amen. Kusvikira vadzidzi vakuti ngatitengesei minda. Tise kubasa raMwari. Zvaitwa mushure mokunge mweya mutsvene aburukira pamusoro pavo. Kusvika vakuona kuti ichi chinhu ichi ndingadya ndega. Ko amai pa next vadyawo here. Ko vana pa next vadyawo here. Iko zvinoba tinototi tikaona vana vamwe vasina chaka zvakanaka zvakapfekwa zvakanaka. Tinomusiya akadaro. Tototora mapicture. Iwo mafoni akadai kuuya. Tototora mapicture. Ukatoona mapictures anosendwa navanhu pama WhatsApp anoita kuti munhu awe manheda achiseka. Munhu chaiye akatorwa aedza kune imwe nzvimbo. Saka ipa tinoona zvimwe zvinhu zvakagadzirwa. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Regai ndikubatsire vadikana. Regai tibatsirane masikatano. Kana pakasvika munhu panapo ngapazikanwe kuti tauya pamhuri. Tauya mufamily. Nekuti pane chinotibatanidza. Bible roti isu tiri muviri waKristu. Aiwa muviri waKristu wemazuva wakushamisa. Musoro unodai, makumbo anodai, maoko anodai. Hallelujah. The body of Christ inoita kuti zvinhu zvive chimwe chete. Ukaona pakuita kuti paita zvinhu zvasiyana, zvibvunze kuti ruoko ruchiripo here pamuviri. Musoro uchiripo here pamuviri. Mufundisi vachiripo here pamuviri. Eredha vachiripo here pamuviri. Mudhikono achiripo here pamuviri. Mwana wesangano achiripo here pamuviri. Hallelujah. Iko zvinokuwa kunakidza, chechi yakunakidza. Ndoda kutenda Mwari, Mwari wandaidza munguva yakanaka. Amen. Munguva yatakadaidzwa naMwari yakanaka. Hallelujah. Munogona kuzvibvunza kuti kosei muchiti yakanaka. It's a practical season. Yekurarama zvinhu zviri practical. Kana tiri kudzimba dzedu ngatitaure zvinhu zvinobetsera chechi. Mukadzi unotaura nomurume wake kuti munhu waMwari unosipfuura uyu tadi kumuvakira imba. Taipi vakadzi variko mazuva ano. Munotaura zvokuvakira vanhu vaMwari here? Munotaura zvokubikira vanhu vaMwari here? Ipapa ndo pane dhimoni rese. Ipapa ndo pane mweya wese ipapa. Munotaura zvemunhu waMwari, munotaura zvemunhu waMwari. Oh, regai ndibve kumunhu waMwari. Ko hama yaugere nayo papo wakamboiitira chii? Iye munhu waMwari waugere naye papo.
wakambomwitira chii? Bhilo hayo eva shapu kuti ndakutengera bhilo hauna. Inongozonoipa chete kana yakutaura pamusoro paElisha kuti ngaadye. Elisha kuti ngaadye ndo panokuita nyaya ipapo. Haleluya. Asi ndinofara kuna Mwari kuti vana Elisha variko. Amen. Vana Elisha variko. But Elisha haarely pamusoro pavanhu. Elisha unorely na Mwari. Ukaverenga Bhaibheri soko raMwari kunonzi Elisha ndobva audzwa ari murukova runonzi Cherith. Amen. Ari murukova pane zvanga zvaitika ipapo. Zvikanzi enda unogara murukova kusina vanhu. Enda unogara murukova kusina vanhu. Ndo pandataura kuti ndo time iri practical yatiri kuda. Kurukova kusina vanhu. Imi. Kurukova kusina vanhu. Munoreva kuti munhu waMwari unorarama here pasina vanhu? Bhaibheri ndo zvarinotiudza baba. Ndatichi shoko ndo zvarinotiudza. Amen. Kuti munhu waMwari anorarama pasina vanhu. Aregai tibude mufundisi muno tigoona kuti vanorarama here. Chimbobudai muone. Haleluya. Chimbobudai muone. Vanosara muchaona kuti chailimita kuti munhu waMwari adye chii. Muchabona zvakanaka nako. Chailimita kuti basa raMwari riende mberi chii. Memuone sango rakatakure. Rine makungu ariko. Akangomirira kuzoreplace. Kune umwe wakabata nzvimbo yegunguo. Azvibvunze. Pane wakabata nzvimbo yegunguo. Baba kuti nzara iite kumba. Pane wakabata nzvimbo yegunguo. Muna kundibata baba. Pane wakagara panzvimbo yegunguo. Kana uti zvitenda kusumuka uende. Amen. Uchaona gunguo richiuya. Uchaona gunguo richiuya. Ariuye nenyama inoboma ropa. Aiuye nenyama yakatsvuka. Inouya nenyama yakaroswa. Rekani kutsanangurire chinhu ichi. Rekani kutsanangurire chinhu ichi. Ukatsvakurudza zvakanaka naka. Kunonzi panguva iyoyo, nguva yenzara, madzimambo ane type of a meal yavaidya. Amen. Madzimambo vane type of a meal yavaidya. Saka Mwari unoti uchadya type yemeal yakafanana nemadzimambo. But haiuyi naJoni. Inouya negunguo. Kurukova. Kutobhururuka here. Kuenda kurukova. Muranda waMwari odya nyama yakagotwa nekachingwa. Oguta. Mvura yonzi yavapo. Onwa mvura. Iwo oti tisi tinochengeta vanhu vaMwari. Tina Mwari vanogona kuita zvinoshamisa. Haleluya. Haleluya. Pane rimwe gunguo riri muno. Izvezvi riri muno. Rakamutakura so. Miu yemunhu waMwari. But parakatakura pane voucher yakabata gunguo. Inoti gunguo regedza kusamba. Mweya wevoucher ndinourayira nezita raJesu. Mweya wevoucher ndinourayira nezita raJesu. Haleluya. Gunguo ririko kunze. Hamusati maribona. Hamusati maribona. Mira nomuranda waMwari. Atauri shoko raMwari. Tigona rikawira pasi. Amen. Haleluya. Gore rino nguva inotevera yakaita seino. Amai, hamuna kumbogara makapfira here. Hamuna kumbogara makadya mujuru. But wendo runo muchakuziva kusango. Muchinotsvaga mujuru. Ndinawo here pakati penyu. Vana takarora takagara muchechi. Hatina mwana watakatakura. Rega ndiadhirese dumbu rako nhasi. Rega ndiadhirese chizvaro chako nezita raJesu. Chizvaro chako ngachizive kuti chinofanira kutakura mwana. Chizvaro chako ngachizive kuti chinofanira kutakura mwana. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Aiwa. Hembe dzavakapfeka amai masinifita muchasiya. Nhumbu yako kurambisai. Ndati muchasiya kana denga rakaburuka. Mwari anotinzwa uyu. Kunonzi amai ndokubva vatakura pamuviri. Hazvina basa kuti Sara makore afamba.
rega ndibve nayo. Kunonzi neBhaibheri varume vatatu ndokuvhakacha ndokusvika pamba pemunhu waMwari. Munhu waMwari ndokubva aita passive. Akaziva kuti munhu waMwari wauyewo. Amen. Abraham ndokubva amhanya kudanga ndokunosarudza pamombe dzinochengeterwa kudyiwa. Amen. Handiti kwenyu munoti kana mouraya hati munouraya yapera basa. Hati munouraya yapera basa. Ugoona dhimoni rekunyima rinozvinyima nairo. Haridi kudya zvakakora iro. Amen. Mwari ngatiitire zvakanaka. Abrahama ndokubata yakakora ndokuurayira varume vatatu. Ndinoda kuti vakaita metsi nanyanyaita metsi. Amen. Muti here mombe vakauya vasina motikari yokuti inotakura nyama, but kunonzi vakadya nyama yanga yakakodzwa iri yekuti idyiwe iri nyama iri beef. Amen. Haleluya. Kwete dzedu dzokuzvifira dzogaidzira kuti dzashayiwa mushonga muzita raJesu. Amen. Kunonzi varume ava Bhaibheri rinotsanangura zvavanga vakapfeka. Amen. Ndo patinoti verengai shoko raMwari. Zvavanga vakapfeka zvairatidza kuti pane mumwe ari superior waburuka apiwa sacrifice iri superior. Saka iwe unofunga kuti mombe yako kuipa muranda waMwari kuti idyai nemhuri uine murangariro wokuti kudenga kuna Mwari ndo vakadaidza munhu. Amen. Uine murangariro uyoyo Mwari vagoramba here vakanyarara. Amen. Bhaibheri rinoti vapedza kudya. Tine tsika yekuti tinombovotomoka vana baba tapedza kudya pari. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Toda kuwana musagari muimba ino maakugara kuimba yekubhorodhero. Chinoitika paya wadya waguta. Amen. But shoko raakutaura raakuropafadza iwe. Saka uchindiudza kuti kana ndikati nanogara kuimba yekubhorodhero iwe uchibva kuno kulocation unogona kuevaluata here mari yemombe yaurayira mufundisi. Amen. Neimba yekubhorodhero neimba yekurodhini. Amen. Stand yoga tisati taura zvokuivaka value yacho haitomboenderani. Amen. No vafundisi vanoda kuti kona vanoda kukona pfumhomwe dzedu. Amen. Vana baba regai ndikutaurei, I don't want to reverse those words from your mouth. Amen. But I want to deal to those people who understand the word of God. Hallelujah. Hallelujah. When you understand the word of God, that's when you reach a point whereby you are able to invest in the work of the Lord. Basi shoko la Mwari roti iwe tiri basa remaoko ake. We are workmates in the Lord. Saka ukaona mufundisi is a workmate mubasa ra Mwari. Ukaona elder is a workmate mubasa ra Mwari. Ukaona mudikoni is a workmate mubasa ra Mwari. We are the work of the Lord. That's why uchiona pakaita umwe wakati ndinotenga Paul iri. Amen. Arikuti I want to invest basa ra Mwari. But unoona mwe achitsarida kubva January kusvika December achiti vanobvisa ndo vane mari isatina hamuna nebhaubhu chairo wakakona kutenga bhaubhu chairo chero risingakodzeri kuva muchechi bhaubhu chairo suku ndo kwakanaka zvoko harikodzeri kuva muchechi towirirana kuzodya kwomunhu waMwari hachawirirana. Amen. Hallelujah. Pane mama lights ari nani vana baba, pane mama lights ari nani. Amen. Awa ndeye kubhata Mwari ngatiitire zvakanaka. Pane mama lights ari nani okuti tinowirirana uko handitika akutimbowirirana uko. Pane mama lights ari nani vanasikana haidzi nauye kunyaya kunamata. Amen. But mwe munamato wako wakainvesto pazvinhu zvinobatika. Hallelujah. Kuti kana ndikatenga keyboard ndikatenga speaker kuti basa ra Mwari riende mberi zvinoita kuti zvangu zvisina kunge zvapindurwa Mwari anopindura. Amen. Hallelujah. Kune variko vakasumudzwa naMwari. Why? Because they invest in the work of God. Bata kwese church
inofana kudevelopewa. Church inofana kudevelopewa na baba. Hallelujah. Nemunhu waMwari anofana kudevelopewa. Muzita ra Jesu, amen. Muzita ra Jesu, amen. Makamboendesa suti ya mfundisi ku dry clean. Makamboendesa suti ya mai ku dry clean. Akakudzai kuti suti ya elder iendese ku dry clean ndiani? Ta elder ndoda ngoendesa suti yeni pe suti yeni ndio dry clean ndiani? Hapana akakurambidza henditi pati moda kuchata. Pampenyi vamwe wenyu vari pakati penyu motoda kuita vana mai mufundisi. Andika vamwe vanotoda kuita vafundisi. Amen. Mwari ngatiwanire nyasha. If you want to receive the gift of the prophet, Bible not good. Honor the prophet. Partner with the prophet. Amen. Partner with the prophet. Amen. Kunotsvaira hako kwaunoona mutsvairo uriko. Kunotsvaira mama mufundisi unotsvaira chaiko. Ndau yauzisa cobra. Toda kuona kuti yangu imba kana ndachata ndio ichizvigona here. Iyo statement yaunenge uchizvipa wega udze munhu. Amen. But today, these days we are too special. I don't want to say for nothing. That handizoda kutaura izvozvo handizika. Mwari vatitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Bible rinoti mukadzi akaita zvese zvakagadzirwa. Munhu waMwari akaziva chakaleka mumukadzi. Amen. Zvinoita kunge mufundisi vanogona kunge vasingaoni chawakaleka mulife yako, but vanoziva. Amen. But pane chinhu chinoda kunoignitewa mavari, chinoignitewa newe. Amen. Hallelujah. We know kuti hatimirire kuti tivape kuti vagotaura chinhu. Amen. But it's our mandatory yekuti tinofana kuzviita tisu. Amen. Ukaona Mwari vakutotuma makunguo vari kuti the man wandakapa juti kana tumukana wokuzviita haana kuzoita. Amen. Kuti haana here kana kuti haadi kana kuti wabatwa nevoucher. Amen. Hallelujah. Munhu waMwari ngaaitire zvakanaka wadikani. Mufundisi munotaura kuti muri mufundisi. Ini regedzai kundiitira. Mazwa. But when mufundisi munofana kumuitira. Bible rinotaura zvakanaka baba. Mukaona ndichikama ng'ombe yenyu kusango, munoita sei? Handitika. Zvino mufundisi paanonokama, halo, paanonokama mukaka wemakwai aanofudza, panoita hondo. Here makwai andinofudza ndoregedza kunwa mukaka kokuzoti nyama yacho haidyiki. Amen. Hallelujah. Ndinozviziva kuti vafundisi mazuva ano vanotonzwa nzi vanokama kusvika munhu abuda ropa. Nhasi handidi ropa panapa. Ameno vakambokama vakabuda ropa. Amen. Patoda munhu anobudisa mukaka wake. Amen. Hallelujah. Tinopatai kama mombe pane payaisisidzirwa ichibuda mukaka, muzoona kuti achereke tichisirawo chi. Mwari ngatiitire zvakanaka. Vana baba, hallelujah. Vanasikana, hallelujah. Hallelujah. We need to be able to invest pazvinhu zvebasa raMwari. Amen. Bible rinotsanangura kuti mukadzi kwanzi murume uyu mutsvene unosipfuura. Amen. Unosipfuura. Pane umwe andakanzwa vatengera mufundisi motikari. Mufundisi wa transfer waenda kune rimwe sangano. Kwauya mumwe. Zvaza mufundisi wedu mugore zvichiitika anogona kuuya mufundisi asina mota. Anditika. Munyatso kuona need yekuti mufundisi wanoda chifambiso. Amen. Toda kutengera mufundisi mota. Isakabva kutengera umwe manje.
mweya uyu wakabvepo, mweya uyu wakabvepo. Wakamboitaura here uchiti ndakaropafadzwa zuro ndinoropafadzwa futi nhasi? Handini. Hakuna unotarisa direction iyo. Amen. Saka mukadzi ndokubva ainvesta kumunhu waMwari. Mubhedha waimirira a comfort yokuti munhu waMwari unozorora, haana pressure, haana stress. Anoziva kuti kana ndakurova basa raJehovha Mwari, ndinorova ndichiziva kuti handina nhamo yandiri kufunga, handina machallenges andiri kufunga, ndaakunoshanda makwai angu, ndaakunoshanda makwai angu. Amen. Mufundisa muranda waMwari is a leadership. Igwai rinotungamirira mamwe makwai. Enda kuBhaibheri shoko raMwari, Mapisarima 23 rinoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, anondisesedza kumafuro manyoro. Saka ukaenda kuchiJudha unowana kuti kune gwai railidha mamwe makwai. Amen. Hallelujah. Mufudzi ari kumberi, iro gwai ndo raitevera mufudzi. Ndosaka Bhaibheri chiti our Lord is our chief shepherd. Hallelujah. Ndiye anenge ari kumberi. Now the leadership ndo rinenge rakatariswa nemakwai ose. Iye ndiye anenge akatarisa kuna Jesu. Amen. Hallelujah. Ndiye anenge akatarisa kugwai. Now the leadership rakatarisa kuna Kristu. Makwai ose anenge akatarisa ku leadership. Kana leadership rikaenda mugomba, makwai ose anopinda mugomba. Saka leadership rine basa rekulidha makwai kumvura yakachena isina kushatiswa. Because makwai mvura yaizosvika yakabvongodzewa, saka gwai raitsvaga mvura yakanaka isina rebhisi. Mwanasikana, makwai ndiwo aitevera leadership. Iko zvino handizivi kana zvichizvo. Makwai ndo aitevera leadership. Hallelujah. Amen. Iro leadership roendesa makwai pamvura yakanaka. Amen. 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 Makwai ono iyo takura makwai, the leadership oenda nemakwai pamafuro manyoro, mafuro ova makwai ovata pamafuro manyoro ozorora. Amen. No wonder wemtuona pasina vakazorora pakati penyu, vamwe vakasiya the leadership. Hallelujah. Amen. Vamwe vakabaya baya the leadership. Mazuva ano Mwari wakatiitira zvakanaka. Wakaziva kuti kurarama kwegwai ndonge wauraya leadership. Gwai leadership rikangofa makwai aparara. Saka ndosaka Jesu achiti kana rimwe chete rikarashika ndinosiya mamwe ose ndotsvaka rimwe chete. Rimwe chete rarasika muzita raJesu. Amen. Pane pandinoda panonditira zvakanaka, pane impotence yemunhu anonzi mufudzi, anonzi mufundisi. Amen. Kwanza anozora musoro wangu namafuta. Yes. Musoro wangu unozorwa namafuta. Yeah. Zviri kuitirwa iko nemuranda uyu anoziva kuti makwai paanenge ari ega anorovana. Akugwasha amusani mambona makwai achigwaiwa haana nyanga, but anorovana nemusoro iyoyo zvokuti ukawanikwa mucrossfire iwo ndiwo unokwara. Saka mufudzi waitora mafuta ozodza musoro wemakwai aya ane tsika yokurwa. Hallelujah. Mafuta achierera musoro oenda nawo kumafuro paanoda kurwa paya. Amen. Mufudzi amarambidze kurwa, anoti rwai. Paanodhumana kudaiso aingosvedza musoro nendau yemafuta. Amen. Ine zvamunorwa musina mafuta mumusoro muchaenda kunooparetwa nadokta opiko naendeka. Jesu paanouya akationa misoro yedu yakazara ropa, anozokwanisa kuzoti pukuta here. Vana baba nana mai ndikutaura vhangeri kuenda kudenga. Amen. Rekuti tigone kuva neconduct yakanaka tiri pano panyika. Denga rinokwalifayirwa kuno. Hakuna timu yakanokwalifaya kuAFCON ikoko
munotokwalifayira kuno kwamunotangira kumagroup stages. Ndio zvakafanana nedenga iri. Kana muda kutorigona munorigonera pano. Halo. Halo. Vanoda kuenda kunosangana na mutara. Imi neni ngatigonei kutamba bhora redu pano. Tine mweya wakanaka wa Mwari. Takazara nomweya mutsvene wa Mwari. Haleluya. Vadzidzi vachiziva Jesu ndomuda. Wakaziva kuti akanisiya ndakadero. Akakusiya iwe wakadaro. Tikasara torovana panapa pana rugano. Ndo paanoti varume, you are about to face a new season. But a new season you need to approach it. Kana magamuchira chinhu chinonzi mweya mutsvene wa Mwari. Saka unoti kuvadzidzi vake, mugare muno muJerusarema. Kana magara muJerusarema pane nguva yekubuda. Amen. Muchato wako hautangi kana waku Jericho. Muchato wako hautangi kana waku Samaria. But muchato wako unotangira muJerusarema. Amen. Vakomana ndokubva vapinda muAparu pana Acts chapter 2. Mavaigara sevadzidzi vose. Kuri Bible roti navamwe vakadzi vari muAparu. Imi mungamupinda mazuva ano ini netaipi dzana mai variko, netaipi dzana baba varipo. Tiendei muAparu tirimo imomo. Zvoda mweya wa Mwari. Iwe uchiona panyika uchitonzwa kuti mwana wokutanga newepiri hauzi wenyu baba. Nelevu yavane chechi iko zvino vana baba, we need to pray. Nepavane chechi iko zvino we need to pray. Amen. Ndoziva kuti prayer ino substitute vana vazhinji. But there is no substitute for prayer. Amen. There is no substitute for prayer. Kunonzi varimo mweya mutsvene ndokubva aburuka pakati pavo. Mweya mutsvene aburuka pakati pavo. Amen. Muzita raJesu. Amen. Ndakuda kupedza. Ndiri kuzvinzwa kuti makuda kutipedza. Handiti muzita raJesu. Amen. Ndikachipedzisai papa. Mwari vatitire zvakanaka. Toda kuti mweya mutsvene atibatsire vadingani. Bible rinotaura zvakanaka. Hymn inotaura zvakanaka. Inoti mweya mutsvene muri Mwari. Amen. Saka kana kuchidzi mweya mutsvene muri Mwari, unotoziva kuti patiri kuti mweya mutsvene burukai pakati pedu. Kana kuti mweya mutsvene ivai pakati pedu. Kana kuti mweya mutsvene we acknowledge your presence. We are saying kuti Mwari muri pakati pedu. Amen. Saka vadzidzi vakanomira vari muimba Aparu. Amen. Kunonzi nezuva iro rePentecost mweya mutsvene wa Mwari ukaburuka pamusoro pavo. Vari muimba yepamusoro. And Bible rinotaura ma-qualities kana kuti the state yakanga ina vadzidzi. They were united. Amen. They had one mind. Vaiva nekufunga kumwe chete, vakabatana vari pamwe chete. Mweya mutsvene ndokubva aburuka. Hallelujah. Hallelujah. Vana baba, there is a connection iripo pakati pedu na mweya mutsvene. Kuti mweya mutsvene aburukire pakati pedu, ararame pakati pedu, abate mukati muupenyu hwedu. We need to be united. Mungava mumba menyu baba namai mukagara muchitukana, mukagara musingawirirani, mumba imomo mune musina harmony, mune musina rugare. Saka mweya mutsvene haagari pano pasina rugare. Amen. Saka masikati ano dakuti Mwari atibatsire, mweya mutsvene atibatsire masikati ano. Mwari vatitire zvakanaka. Uyu muranda wa Mwari uri pakati pedu. Amen. Muranda wa Mwari ari pakati pedu. Kana tine aripo ari pakati pedu, anoti ini Mwari, allow me to invest my bed kumunhu wa Mwari. Allow me to invest my table kumunhu wa Mwari. Allow me to invest my light kumunhu wa Mwari, that he may be comforted. Amen. Basa remunhu wa Mwari ndire kushanda upenyu hwedu kuti tive vakaropafadzika. I'm happy kuti the mind yomunhu is counted by God. Inoonekwa na Mwari. Vanonzvera mwoyo neitsvo, vanoona zvakavanzika mumwoyo momunhu. Ini ndinogona kuzvichera but ndinogona kutozviita nedzimwe nzira isiyo, but Mwari vanoona zvakavanzika mumwoyo momunhu. Toda kuapuricheta munhu wa Mwari. Amen. Toda kuitira munhu wa Mwari Christmas.
Haleluya. Baba, vanava havana vana. Amen. Vanava vana motikara, vanava vana dzimba, vanava vana michatwa. Amen. Hatisi kuita transaction baba. Amen. But vana venyu vanofana kuwa na mafuro akakwana. Vana venyu vanofana kuwa na mvura isina kushatiswa. Amen. Hallelujah. Tikasataura mari mwanasikana hauiti mari. Tikasataura mari amai hamuiti mari. Amen. Chechi yetu mazuva inogoda zvemari, inogoda zvemari. Ndeipi yawakaona isingashandisi mari? Tinotoitaura mari kuti somebody ave empowered. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Panofana kusara akabata mwana wake. Anofana kusara akabata mwana wake. Uregedze kubata vana vevamwe vakawanda. But ubate mwana unonzi wako. Uregedze kudrive mota dzavamwe. Nokuti rudo mazuva ano gunoita segwakushoma. Saka regai titaure kuzodza kunoita kuti umwe naumwe ave nemotikari yake. Umwe naumwe ave neimba yake. Kuregedze kuva nemunhu anodadira mumwe. Hallelujah. Kuregedze kuva nemunhu anodadira mumwe. Ndigotadza kufara kuti baba maita motikari. Ndigotadza kufara kuti maona basa rakanaka. Kana ndiri mutendi wenyu ndikaona mwana achikusurudza tinotenda Mwari. Amen. Hallelujah. Isu hatisi vaparadzanisiwa vanhu. Amen. Isu hatisi vaparadzanisiwa vanhu. Tiripo kuzounite ma-families. Tiripo kuzounite ma-societies. Amen. Hallelujah. Saka when we invest in the men of God, let it be your revelation. I know how it came about in terms of Christmas. I know about it. Amen. And I know the secret behind it. But what I want to tell you today, let the revelation of God open your mind. Hallelujah. Kuzarurira kwa Mwari ngakuzarure maungu. Mwari ngakuzarure pamusoro pemunhu waMwari. Kuti Mwari ngomuitira chinhu waMwari. If you are seeing my vouchers anokukonesa kuti uite zvinhu zvakanaka pamberi paMwari, don't publish your things. Amen. Usapublisha kupa kwako. Hello. Usapublisha kupa kwako. Kana uchichika ma vouchers. Bosi kuna mwana unotevereka kuti wakazopuwa naniki. Vanenge vakazodai. Vanenge vakazodai. Amen. Vamwe vachita hatina vaipledger voucher raiteverera mapledges. Ungozona mapledges asina kuuya. Kuti mufundisi uchasimuka kuti ndinoti baba kana vari vice baba mapledges anakuuya, unongozonyarara semunhu mukuru. Hallelujah. Kumwe kune kwaitodyiwa na vice chaiye mapledges asingasviki kumunhu waMwari. But I believe kuti panapa pana zvinhu zvakadaro muzita raJesu. Amen. Vamwe vaipledger zvezvokuti nokuti nguva ichafamba vachakangamwa. Amen. But I need people vane moyo nemuranda waMwari nemhuri yake. Amen. When we are talking about Christmas, tokuitira kuti baba na amai vaitire zvakanaka pa Christmas. Amen. Kana vakushanda basa, vanoshanda basa vaine murangariro wokuti kune makwai anofanira kuitwa empowered. Amen. Muzita raJesu. Amen. Kana muri kumba kwenyu amutengeri vana venyu here hembe dzeChristmas? Munotengera. Kana muri kumba kwenyu amutengiwo here raisi ramakanga musingamodyi mazuva ese? Munotenga. Majarina manga musingadyi mazuva ese, munotengawo musi wacho. Nyama yanga manga musingawani makore ese, munodini? Munotengawo musi wacho muchidyawo. Hallelujah. Ndiyo picture yatiri kuda kumuranda waMwari pamwe chete nemhuri. Ndaitaura ndiri kumashava pa Christmas ndikati chandiri kuda vadikani, we want to do program yedu nemufaro. Tinoda kuita program yedu nemufaro. Amen. Tinoda kuita program yedu nemufaro. Ndoda vanhu vakafara pano. Ndoda vanhu vakafara pano. Amen. Kupa kune mufaro. Kupa kune mufaro.
kunokunda chibayiro. Amen. Kupa kune mufaro kunokunda chibayiro. Kana zvichiita kuti unozevezera naadzimai vako kuti munhu waMwari tomuitira chi, zevezera naye mutaurirani kuti munhu waMwari tomuitira chi, nokuti Mwari unokurangarai senzira yakadaro. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Haleluya, haleluya. Anoziva saizi yebhutsi dzamufundisi ndiani? Anoziva saizi yebhutsi yaamai ndiani? Kungofunza kwende kutenga. Nekuti ndogona kusangana nawo mutaundi kakoti saizi yebhutsi yababa yamufundisi saizi chi? Wondikudza ndotenga ndono pamufundisi. Zvino ukati handizivi kuti katimbofonera mufundisi. Surprise haidaro. Muzita raJesu, amen. Haleluya, haleluya. Muzita raJesu. Ndati simuke pamberi paMwari tose. Ndakutenda Mwari wamasimba ose watipa mukana wakadai. Toda kusvika patinonamata pamberi paMwari. Toda kuti zvinamatire Mwari vakuzarurire kuti ndoitira chii munhu waMwari. Amen. Ndauti Mwari vakuzarurire kuti ndoitira chii munhu waMwari. There is no limit yokuitira muranda waMwari. Amen. For your own information, ndine mudhikoni wakaitira munhu waMwari akavapa stand muno mumasvingo. Iye ari kumashauri munhu waMwari akapuwa stand. Haleluya, haleluya. Izvozvo ndizvo zvatinenge chiti munhu unenge achitsvaga nyasha pamberi paMwari. Handisi kutaura pakukura kwezvinhu, ndiri kutaura pamotive yaitwa nemunhu. Amen. The motive behind your giving ndo yandiri kuti dai Mwari achiitira zvakanaka. Muzita raJesu toda kunamata pamberi paMwari kuti Mwari ndizarurirei zvandinofanira kuitira muranda wenyu. You believe kuna Mwari anotaura newe. Naika ini ndataura but you believe kuna Mwari anotaura newe. Saka chimbonamata masikati ano. Unamata kuti Mwari munoda kuti ndiitira chii munhu waMwari zvine mufaro mukati. Amen. Haleluya. Tinamate pamberi paMwari.